Vamsorelana baba, vamsorelana amai. Yashikanguwa yekuchinga nekusangana nemaropa. Ndikuzvakadaro zvepamutemo. Saka tinokumbira vana baba tisikatani kusheka mashaka mangu tiusenga. Chambo titaure mchana togona kupinda munyaya dzatakulinga. Kutsvagirana mhosva iri nyaya yekuvengana magaraji hazvina kunaka pamusoro penyika. Kana munhu akakanganisa zvinhu zvisingadi kudare pamambo, munomuudza mumuonesa kuti no apa panodai apa panodai muno zvakanaka norudo. Nyika munhu anodzidziswa kuti nyika inofamba sei, kugara kunoitwa sei. Kuno vamwe vanhu vanotadza nokusaziva asi vanodzidziswa kugara. Toya tino dzimwe nyaya dzatosangana nadzo. Upombo huri kuwanda, chihure chiri kuwanda, chiri kubatanidza varume nevakadzi. Misha mhiri zhonga hachisi kupera zvokonzerwa nemi. Varume idai vakadzi venyu chaivo chaivo, imiwo vakadzi idai varume venyu chaivo chaivo. Unoziva kuti Mwari paakasika denga nenyika akasika chinhu chakafanana naye chakakosha kudarika iye, akati uda kuita chinhu chakafanana naye akasika munhu, ndiwo unotonga nyika. Zvimwe zvamunozoita kuzora mafuta ekutsvukisa isi kuzora zvenyu, asi Mwari akakupai ganda rakafanana nani naiye. Saka tinongofana kuti isu ndisi takakosha panyika, tofana kuzviremekedza. Vakadzi ava mazuva ano kupfeka kwenyu kuri kudarikidza. Iyo tikakuti kotama apa panapa unonge vhoko chavo unokiona tobva taona nyika yacho. Ko tikajazivi suiti yakawanda. Unoona kuti chii? Protector chaiwo ukaona ringe rakachengetedzwa. Kana rechikazi unoona kachero chimwe yakachengetedzwa. Kwaivi munoisire miri yenyu pachena. Chihure muri kuchiwanza, musade varume vasiri venyu. Kutobva kwandaita kumba nenda toshambidzwa nevakadzi vari kumba. Saka ukaona zvandikaita zvinezvi zvisati zvangouya, zvatoona mukadzi atoshanda kuti ndichichenesa izvi. Saka usandipinzewo pamiedzo. Endewo musadewo vakadzi vasiri venyu. Mazvinzi, murume wako hapana murume akashata, hapana mukadzi akashata. Kana ukaona bondo risingafai murume wako musana wati periwo. Kuno maelders vari kuno vanogadzirwa zvimushoka zvomusana. Zvinokubatsira izvozvo. Zvinoita kuti mumba musabude nokuti moto ukatadza kuwanika mumba, mushonga uyu hazvifambi. Zvinhu zvinofana kuzviziva zvinova ndizvo. Saka unozonzi munhu abuda mumba nokuda kwenyaya dzipi idzodzo, asi kudai toda kuti nyika ifambe zvakanaka. Murudo ndokugara kwakanaka. Vanhu vakatadzirana ngatigodzidzai kuti kwamambo kwakanaka, but hakusi kunyore kuuya kwamambo. Kana mauya apa hapana chatinosiya, tinorova zvese. Saka hunhu muridzi wawo tinofanira kungotaura tiri kumusha dzimwe nyaya. Masabhuku wo munenge makapiwa tinenge takagadzira, vanofanira kuva masabhuku vanhu hunhu. Kuno mumwe sabhuku wo tukamuudza chinhu anofamba achichiimba. Akutonga iwe nhasi anofamba achichimba. Saka sabhuku anofanira kuva munhu chaiye chaiye, unofanira koya sabhuku unotukabva panapa unoona nhasi akaenda kutandara, arikuenda kutandara. Sabhuku ndo zvaanoita. Sabhuku chaiye chaiye akakwana. Angafamba achitenderera. Wawo unoona achita kutamba nawo bva mujaivhi nawo wawo. Iri leader iye. Kupomerwa mhosva yekututsa mawindo 38 mapenzi. Vari kupomerwa zvakare mhosva yekuparadza midziyo. Midziyo yangu inoti wardrobe, mubhedha, mbata. Vapomwa zvakare mhosva yekumupfumura, vakamunyadzisa vakamupfumura mukunhu navavo. Vakamupfumura vakamunyadzisa. Yes, I'm big on them. Kupedzisira vakanyepera rent officer musoro 24 November 2020. Handisi vakamunyepera kuti asi ane mapepa acho
Vakanipera alenzi ofisa swakwekombe. November brother. November brother. 2020. Cooperative report. Photocopy original later. Okay. Yapera manje. Nice. Oya dani look. Agora então. Oya nani? Dawa na Mika Joma. Mika Joma ari superintendent. Anotarisa kumbaudzana ndizwarare. Oya Mika Joma yapadzoterere nawo ya look. Anoti akudere panze. Zvazvitaura chikwani. Maya nani nekriki Kozoita Richard Muengo. ndiye mukomana aishanda pamba pamba. Aitika zvinhu izvi. Alright, chavata zvedu. Ndagare padhuze. Vangabudeka panze. Zvataura chikwani. Singasiyeni oya nani? Vataurwa vangatire panze. Umangana kundura numude panze. Oya nani singasiyeni. Singasiyeni. Oya nani? Mega. Ko Jonas. Ndega zvakare. Alright. Vai vabuda panzeri. Nika ari panze. Zakuchiwine arwara anokwanisa kuuya. Isanangura tinzwe look. Right. 2006. Sorry, ndakushora ma. Ndinozogara hangu. 2006. Inini ndinzoluka mavhura umbe yachikona munhu tobva kuchisinda. Ndakakumbira kwokugara kuna chief Nyamaropa ino kumabhandi anova akashaika. Tongoti ndo mambo varipo. Ndadaro ndakazoshiziwa zvikanzi ko apa ungapade here kugara batsiranai. Ndokubva ndati ndinopada ndapatarisa pane mvura padhuze nepachikoro. Ndadaro Sabo Chuni namambo wakabva pauya ndobva nditi ko apa ndikana kuti andopadarika indite ndobva ndawaka musha wangu ndawaka mabhani matatu ndawaka 2 cottage room mabedroom neimwe yagara nomuna wangu neimwe mukomana womombe ndobva ndawaka nematanga emombe ndakugara ndagara kudaro pesa vandiita basa rangu tichiita basa rangu 2020 from 2006 which is about 14 years. Ambuya ndakanzwa kuti wakasvika wataura kuti ndatora pamwe pavo ndobva vanyora tsamba inova exhibit ira original ndinayo pano vaenda kuna lens officer kushamba kuna ndofa akanyora ishi kana iri original iyi anocertifya macopies ndokubva vati inini vandisaita nchinzi chamunorwa mavhura indonzi Luka Mavhura ndiri kuti Zhoma avake kwete kuti kuripeya kuvaka ili ndakatovaka kare ndikatombera business kutengesa mombe ndichidai nechipaki ndichabata trade and all that. Muridzi ainga ari ipapo anzi Venus Rhozi wandakanzwa kuti akanga apati handipakwanisi kupagara nokuti panonyudza hapana chikafu pane chichi. Ndikati ndo padamo I will do something. Ndibva ndaziva ndakaita agriculture ndakaita zvimwe zvakadaro ndikati panoita ndakatanga kuita basa rangu. Chisingasiyeni munext door pane muganhu weroad inowandaita mapictures arimo amuri kuona seexhibit. Pane muganhu paroad haana kuda zvakanaka. Baba vake vainzi Peter ndo vandakanzwa vanga vari panext pangu but handina kuvaona. Uyu akabvawo kwaakabva anga akamborohwa kwaakabva handisina dambudziko nazvo tichigarisana tichiita zvatinoita aiura nemunina wangu ainzi Innocent kana akashaika akatsikwa nemota zvazvisina dambudziko. Ane mbudzi hombe ndichitoti ini ndiri mabhobhots ite what because mbudzi inonzi 40 to 1 mukono zvichingodaro zvikatobva pasina problem. Sakazondishamisa ndakunzi inini ndatora pasipo ndiri kuvaka pasipo. Ndakaudzwa Mika andonza discipline munhu aiona kuti pamusha pamuri pano nepamidisipo. Uyu muzukuru wangu akaroora muzukuru wangu aitomboya pamba achikasadza achidiyana. Ndiye akairi mhesvero akati ndinoziva mutemo handei kushamfa tinyore tsamba
kuti Luka Mavhura ari kuita zvisizvo, ari kutora munda usiku ndokubva vawirirana. Chikonzero chakaita ichi mashure anonzi muunganiro akaita interest kuti aite mining, ende pakavakwa mill pane fenzi yakakuradza iri paboundary. Saka ava vakabva vaona kuti kune potential pamwe tinogona kupedzera uku kwaLuka Mavhura, because ine mudzimai wangu kutanga takanetsana tikarambana tikadii. Ndazo zvinoite problem. Ukasiya hembewo ukasiya kana kumupedzana kwemutengo nemumwe haina problem. Mota dzekuJapan dzinongotengwa nemumwe haina basa kuti aidhiraivhwa nani. Wotangira ipapo. Vakandinyadzisa ndikati nyararai. Ndokubva varima vandanzi namika. That's my superintendent to overseer. Munhu anga achitarisa zvinhu zvavo. Akati ndo zvakuita pakurima, ndikasvika pakurima pane bora. Drove parked. Ndikafamba netsoka ndikaenda kumba kwavo nemukomana weChad. Ndikati maprosma ndozvamafunga here. Zvikanzi I don't want to talk to you, handidi kutaura newe. Makatora pano pamwe. Ndikati okay, I thought kuti pamwe tinotaurirana tinzwa kuti muri kuti chii, todzokera kune vemutemo vakandipa nzvimbo totaurirana. Vachiuni chief Nyamaroko totaurirana zvakadaro. Handakwanisa kutaurirana wakagara wakadini. Saka ndokubva ndatsamwa ndikati mirai timboitaurana kwazvo kuti vanosvika pari. Pakurima nemombe vairima tindira bayati chidai tikinura mudhuri zvirimbuwa zvirapo mawindo akapwanyiwa. Kusvika mukomana wangu Richard akati ini handigare pakadaro, matiregerera shefu ko ndokudii. Ndikati anosiyana nazvakadaro kusvikira abva akambosara pasi. Nachidzima foni, sorry mama. Ndo chichemo changu. Ava vanondiona semunhu mubvakure. Ini ndakaberekerwa kuno kuchizinga ndokwedu ana chikona munhu. Makoya nasekuru wangu ari kuEMS kuchizinga kumatau ndokwedu. Saka vanoda kuti ndigare kuti baba vake vakabva kwaMurevu ainzi Peter. Zvokuti nditobvunza. Uyu muzukuru wangu anogara kwaBushu asi akavaka kwakarora muzukuru wangu hazvina dambudziko. Saka izvozvo ndo zvakandishamisa nokuti uyu aiti ndinoziva mutemo chaizvo. Hasisina papo akaregerana nemukadzi. Ndosaka maona ndati kwamama ndiyo nditaura. Statement yako yakanogara pasi. Manzwa zvataurika. Panogona kunge pane zvimwe zvasara kutsanangurika apa. Zvasara nokuti wardrobe yakaparadzwa. Mawindi yakaparadzwa. Handizvo? Ndizvo mama. Pamwe uchagona kunyatsovatsanangudzira kuti makaparadza mawindi amupfecheki. Yes, paradza wardrobe kuita kana vakuzopindura. Zvakaniwa nemvura mama. Ndizvozvo. Handizvo? Manzwa zvataurika. Totanga newe nekudini chingasiye. Pamusoro baba vaka 2006 wakapiwa nachuni. Ndakaona mukomana achera toilet. Ndikaenda ipapo ndikati kukumbira kukudzai kuti munda wangu 5 hectares dzangu dzinoyambuka rodi chiuya kupi kuno. Zvikanzi amai ini ndiri mushandi ndiri kuchera toilet. Akandirifera kune munin'ina wawo Innocent Mavhura. Ndikataura naye zvikanzi mukoma vachauya. Mukoma vacho vakauya ndikavaudza zvikanzi ini ndakapuwa naachuni nachangamira. Ndikaenda kwaachuni imimi munoziva miganhu yeminda yedu. Inini munda uyu ndewababa. Baba wakafa 2003, amai wakafa 2001. Ndokubva ndasara ini ndarambwa sekutaura kwaari kuita shuwa. Ndikagara pamba ipapo. Baba wafa ndakaita next of kin nekuti hakuna mukomana kumba kwedu. Ndini musikana ndiripo mukuru ende ndinda ndiri pamba ipapo. Ndakaenda vanhu ava ndikavaonesa. Uye akaita chisimba chekuti musiteni akavaka. Achihuni ndikavatora but havana kundinzwa nekuti ndiri munhu womukadzi. For sure vakagara. Handitika vagara kudaro. Anyamaropa wafa ndairespekta baba nekuti ini ndasina mari ndasingazivi kwekuenda. Ndopa ndikazoenda kuLens ndikati wandofa inini munda mangu muna Mavhura ari kuita sei ari kugara ndikukumbira muye Mavhura aite sei abve ipapo ndikamubvisa ini ari kuita sei ari kuramba shuwa wandofa wakandipa tsamba yamuri kuona iri kunzi ndakanyora ndini ndikauya ndikapa mika otsamba izvi yabva kunani kuna ndofa kuti Wamavhura wabve mustand mangu. Wamavhura vakauya zvechokwadi vakasvika payati pangu vachituka vakasvika vachiti ndinonzi Mavhura ini kwanga kwazvo mapasti 6 vakasvika ndikati ndokutambira nemufaro wanai pekugara vakatanga kupopota vakatuka nechirungu neinei ndaona kuti ava varamba kubva for sure ndakaenda kunorima payadi pawo nevana vangu vaviri inini wechitatu
handitika ndobva tadyara nyemba dzedu chichi mushandi wavo wakauya naye kumba kwangu akanga ari mumba mumwe mukadzi wake ndiye akanga arimo akabva atadza kubuda ndobva azodini baba ava vagara ndobva ndaudzwa kuti inapa ndichada kuti pavakwe nechikunzero chekuti mumunda mangu but imi mamusi kuzvigutsikana nazvo mukundidhera nokuti ndiri munhu mukadzi iye zvino zvindasarwa nepepa iyi i5 hectares but i5 hectares pachipepa handisisina chiimunda nekuti munda wanga uri muganduroti wakatorwa namavhura amavhura vakazoenda kulenzi vakasvika vakanzi nandofa iwewe wai wakapiwa munda namambo kuti settlement kunopiwa munda nelenzi pemiti yako iri kupi amavhura ndobva wakundika nemibvunzo yakabvunzwa kuunana kwenu ndobva waenda kupolisi ndobva vanosvika wotaura kuti ndapwanya mawindo pens anoita 300 US chichi mupurisa akauya aitwa officer Mandeya naNandi vakauya musi wa23 December vakasvika vakaona shuwa paground hapana changa chakapwanyiwa vakanditi munouya mangwana musi wa24 kubase kumadziwameni ndakaenda kubase kumadziwameni nyaya yakabva yangopera yakadaro wamavhura waipopota uchiita zvawaita ndobva tagara handina kuzosvika kuyadhi kwakana kuita sei iye zvino ndokuona imba yakapfirirwa ini ndiri kuenda kubasa kwandinoenda kunobika sadza wakurukorogotswako ndakatozonzwa kuti imba yakapfirirwa mushure mekunge ndaona samundo yekuti muri kudai pastendi pangu ndatoshamisa kuti vakuramba vachiwaka futi handina kana chandikataura nawo kusvika nhasi ndauya kudaro amavhura vari mumunda mangu asi kuti vanondijera nokuti ndiri munhu womukadzi uyezve wandofa wakandipa tsamba havana kuzoya paground nemepu kuti baba vagutsikana kuti vari mumunda mangu sorry ava jonasa vakazombopindiro pekuti ini ndaibatanidza mombe nawo handitika saka pakanorimwa nevana vangu vanga vasipo pavakasvika kuofisi kumapurisa vakasvika kuti mai Prosper Jonas chikomba chavo mapurisa acho akasvika kumba kwamai Jonas akataura kuti tiri kuda baba vakasungwa nechikonzero chekuti vari kubatsira mai Prosper kunorwisa pamba pamavhura vakazoenderawo vega kupolisi zvavakapedzerana nemapurisa inini handina kuzviziva asi nawo pari zvino kusvika pari zvino izvi nyaya yekuti vamavhura vari mumunda mangu ndochokwadi chiripo ndokumbira muteedzerei pemiti yangu zvino izvi mazvinzwa ine zvapindurwa na right pemiti yekuti chii hasati ndaiona handisati ndaiona vandofa vana kudzoka kwandiri andofa vakazodzoka right vanonzi vakasvika kutaura nemichiisiyai kupwanya zvinhu zvangu zvinobatsirei mambo wanga vari chimbomirewe imimi muchaigona kuitaura yaya yangu ndoda kuti ndinzwe rimwe divi wani pazvoda ngonzwa chete uya atinzwa ambotaurwa vaya Richard udze tinzwe zvaunoziva zvandinoziva ndezvekuti nini ndaitsvagwa kwekugara inonzi Richard kuvenga ndaitsvagwa kwekugara ndaonawo dzimba dzavamavhura ndati hameno dzimba idzi pane varidzi vedzimba idzi vanowanika sei zvaidza mungada kutoziva nezvedzimba idzi munoona nedzinyika shoma ndaenda ndokandanoona kwekugara ndichirimawo zvavo ndaona zvakachinzi anoona nezvifamba pandino hapana chakaipa kuya mugare zvino nozvakwana izvo iwe unoziva zvipi ndofunga vamavhura vakauya kubatsira na 2006 taurisa vakaya pabatsira na 2006 vachigara pabatsira naye saka pachigara pabatsira naye inini pavakazombobuda vachienda pakanga pane munina wachipapo saka munina wakufa kwakaita vakandisiyira musha wekuti tichengeta pamba pangu unenge uchiona zvinenge zvida kuitwa pamba pangu pandichengeta pamba pangu saka mukuchengeta kwandaiita ndakazombonzwawo pabo yashoko rekuti apamba bandi pangu but nguva yanga yatofamba mavhura kubva 2006 kusvika 2020 makore mangani ndikurapora kutaura nyaya imepiraitsanga yakanyorwa nando saka ini ndakazongoona ndanyorerwa tsanga ichibva kune mushure munge ndaisa mukomana veramba ipapo ndobva ndaazofonera mavhura ndada nyaya dzepamba penyu dzaakuda undikodisa nditadze zogara nawo zvakanaka mene tichoita sei
wandita inini tsamba yacho ndinoona ndonoti ndingaite sei ndinoenda vapatsamba saka kusvikirawo pari mushave ndongotarisa panenge ndanzi ndonogadzira ndogadzira panenge ndaona chikashata ndoigadzirisawo asipangana here kuti mawindo akapwanywa mawindo yakapwanyika unogutsikana here kuti wodropu yakapwanywa yakapwanyika iri mumba imo yakapwanywa nouyere zvokusaziva manje zvinhu zvakapwanyika zvokusaziva kuti wakapwanyika nodhava sinoti paipwanyika no handidi zvese munhu anochema zvidarika ndobasa redu saka uri kugutsikana kuti yakadhistroya musha wamafura chandinogumisisa kuziva ndichiti ivava vakatuma vana vavo vachiuya pamba ipapo vachisvika kore ino ndikatoenda pamba ipapo ndikasvika ndikapaa vakomana zvamuri kuita zvamutemo zvinotendeka vakomana ve vakatoda kutomboita kanenge kahasha asi vakazonzwisa zvawandauzinzvanahasha vakandita mureva ndikatonyara inini ndikati ini ndikangosiyiwa pamba chirega ndibvise fertilizer mukomana ari pamba ipapo tiendese kumba kwangu imi moita iri mukontinyano zvamurika zvamuri mushure maizvozvo ndopatikazoona mauri yakapwanyiwa yakapwanyika pwanyika ndizive kuti ndiwe here kana kuti havasi asi mauri yakapwanyika iwe tsamba yako ndei handiti yo iwe dzako handiti iri mwacho iri kune imwe fayo tosangana musi wa 13 mazvinzwa bika shoma chiendai gara paiwe shata gara paiwe nyarara iwe ndoda kutaura newe kana usingada kutaura neni uramba uchema kana usingada kutaura neni uramba uchema kana unonzwa zvanotaura shata regai ndimbokuudzai zvimwe zvinhu zvinoitika andaungotora pandavati nyaya yamuchataura haisisiri nyaya yangu saka ndikagara panapa handina kugara chete iwe unopa unotaura pausingafanira kunge uchitaura pausingafanira kumhanya uri munhu womukadzi pazvawakaita chani yawakateera ndiwo pano zvandoda kukuudzai ndoda kuti andataura kuno vanhu vari kubenji that's why muchinzwa ndichitini handidi kumhaka munhu you don't want zvemaillegal settlers ndinoda kuti kana ndada kukupa munda ndokupa munda ndobva ndakupa nepepa unozvingwa mubenji kuno ndokupa munda ndobva ndakupa nepepa chikonzero pano zvandoda kudzidzisai kana achitaura nyaya yegovernment achitaura nyaya yemunda yedistribution yemunda anenge kana iri shamba district anenge achinzi chairman welenzi nebambo kuzvinzwa zvakubanasa ndozvada kukuudzei iyo vasecretary da kuzvinzwa ndofa warimo achitaura zviripo anenge achiya anenge ari mambo uruzvinzwa zvandotaura iri dambudziko iri ndoramakaita pana mambo anga aripo futi irori rokuti makamuti mimi huya kubva kusimba mukaendesawo kuiri nyaya yefavorite mukacreata maproblem saka nawo panapa ini ndiri straight andambovarambidza kuti unotaurwa ndenda toti mutemo pamauda kusvika mese pano paukaitika zvisirizvo saka ngatipomirai tosangana musi wa 13 iwewe kana uchia mudare mamambo unogona kuya wakaita zvakanaka but ukachema pamberi pamambo ndokubhadharisa mbudzi ende ndichatokubhadharisa kuti uchema iwe ukusiye because unogona kuchema but uri straight but kana uchiti baba wakakusiyira nhamo ungoda kuti afe ndiani zvakakodzera kuti iye baba wakafa kuti nguva yemuridzi yanga yakwana but kana waya kudare kwamambo kamambo anoda vanhu veshe ende kana para pa 3 tozviziva kuti uye musiyai womudii but ndo zvatoziva izvozvo but tikutaura zvomutemo wenyika we don't want nonsense musi wa 13 ndakukubhadharisa nokuchema kwaita pamberi pamambo nouya ne$20 you fight yokuchema pamberi pamambo izvozvo ishungu chirikadzinete futi zvinonzi ngadziroriwo chiri mwana mudiki futi unogona kugara no wanza zvantaura wanyasanzwa ndazvinzwa ini handisi biased inini changamira asi ndogoni yako
Pandarambidza kutaura hava kunotaura. Ndienda toziva kuti hapane tosa pane tose. Saka musi wa 13. Uyane $20 yamama.